uningwana wakaningu anurapa iumari kaningu uyorapa vana kaningu arapa vana kaningu. Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Do baba gare da mutu gare makata sana sai ni pakati pe murenyi pakati paskana baba makati zi tiripo makati oye tiripo baba ngoma narwe seguru muri kwani zi kwakabara baba gare makati zimbira musana yenyakura inotanga kurwadza mai manje isataenda kwakabara kumushande kupi Mfungwe. Seguro muri kupfungwe pakati vamvana pane mumwe akandifonera achiti kumba kwedu tine dambudziko yakasiyana siyana munokoza matambudziko ezvivana ndakati alright pakanaka kana ndazowana mukana wekuti ndinge ndichienda kuna sekuru vapi ndinoita sei ndinokufonerai akambonditaurira nyaya yacho vanoiziva inyaya yavakatofambira mumhuri vakatosvika ndofunga pane imwe stage saka pamakazonditi ndiuye kunoku nhasi kune rimwe dare ndipana vanhu avafonera nezuro manheru ndakati ndakangotumira meseji ndakati mangwana kwasekuru kaningo na10 handisana kutsangana navo ndokutanga kuta sei kana ndaitaura naye wacho handizive kuti ndaitaura nani baba handitika ava ndo sekuru kaningo makadini vasekuru vangu handiti mudati zviperi baba mudati zviperi mushonga makatora kuti haini uri mushonga uri weraki zvavo ndokuti kwaiwanewo manje izvozvo manje ndopane nyaya manje ndida kutonopinda mudare munoona zvazvinoita musatipedzere nguva aiwa ndizvo ndikutaura bvumiranzo muzukuru wangu musapedze nguva chakangonaka kutaura chokwadika mubatsirika mhuri yenyu yofara izvo kana mhuri dzenyu baba dzimba dzacho hapana matambudziko acho anenge akakura saka imimi makaomesa mwoyo mwana anokuvengai asi makazvipupura nemwoyo wenyu anopedza dambudziko ndini chirembozo rinobvisa zvinhu zvezvikukonzeresa matambudziko ndinoona dambudziko inofamba zvakanaka hazvitore taimu hazvinoti svika pamwe kuprofita kuti musi wakati wakazoita zvakati musi wakati wakazoita zvakati sekuri ini ndakanotora mushonga wangu wakati welaki asi mushonga wangu wakazondipandukira mushonga wangu ndati unobviswa sekuru toita sei toenda tinobvisa mushonga aivapo ndipo ndikutaura kuti inini pamukutorawo mushonga ndichiri mukomana sendaro makautora kupi ndakatora kune mumwe mudhara waita zvemugodhiwo kwaiva nemaini kwedu ikoko saka ndokungotiwo soti madhara iwo wanga vari wechimarayi wakangoti wakomana kana mchida mushonga wemaraki ndokupai tinouziva kudiki ndokungopiwa uri weraki wacho iwo echingoti ndoweraki rokudiwa nevasikana uchinzi unoisa mafuta ekumbopota uchimbozora hako uchidini muko hana kutsananguriwa kuti muko unoera zvakati usazoshandisa chakati usazoite chakati tikangodzi aiwa mushonga zvawo kungoti ndokungozora hapana zvinoera pauri shuwa ndokushandisawo hangu kusvikirawo ndizopindawo mabasa ndizodzoka kuzorora mnenge yangu ndinawo ndichingozora hangu ndichingodini asi pakuzopedzisira ndakazourasa ningati menu
between kuma 2013 kana 2013 kurupapa nchaita remember pesa magara nawo mushongo ndainenge ndinawo chingozora ipapa marora kare mukadzi ndatorora mabereka mhuri ndatorora muchiushandisa ndichingogezora muzurudara chokwadi apa handisi kuramba izvozvo handidi kuwandisa unoona usati mune mukadzi wamaurira kuti ndisi kutondera 74 kuzorasa 2013 pane makore mangani aiwa yatoenda saka pesa pauichengeta ndaitenge ndinawo madzimai azvizere kuti mushongo nemushongo wakuzora kandi waitaga kuona waitoona vanhu kadzisa akadzi wangu wainde ukaona una akadzi ukazora mumwe chete acharo chiuzora asi vanokwaudza kuti akambokubvunza one day kuti mushonga wakuzora kwamukuuita izvo havana kungokuzvibvunza waingoonawo ndichingozora hangu kana uchinge wangopera inzazvemuzukuru pane nyaya yangu yanga iri amboteerera unzi iwe wakatora mushonga uchiti ndowokurora warora mukadzi kuwanaye konguchiuzorere chii iwe watova nemukadzi kudhana apo tatingoti wanga uchingongoti rakewo kuti kana mumabasa imomo unenge uchingonokudiwawo kana pabasa uyu mushonga wako asingapere mirai yamayamuzo mirai for 39 years mushonga wako asingapere muchingozora mafuta yache 39 years kafasiri nichi waiti ukapera wodaitotenga mumwewo ichiri cooking nyange uchitutsira chingotutsira andirika mirai mayambotaura zvoti inini ndisati ndazviziva chokwadi ndaingokaona kabhodhoro kawachiita sei vachingozora asi pandakazopinda dambudziko nevana ava ndaitiwo ndikabuda ndikaendawo ndaingotsanangurira kuti tiri kuona papana kumira musha taurai tsanangudzo baba ava vakatora mushonga wavakatora uyu wakatora vachiti nditsige musha wangu ini handisi kuuziva ini kuti ndio matorero avakaita zvikanzi aiwa mushonga chiwo wakatora mimi wasati wakuroora iyi mushonga ivoyu asi ndinongoona hangu achizora asi kuti ndizive kuti ndo zvaunoshanda hapana zvandinoziva asi ndakungoona dambudziko nechii nevana zvikanzi aiwa ndizozoshuva ndichiendawo kuno ndichibatsirwa mazuva mairi ndibatsirwa vana wasimba kuzosvikirawo vana kuti wakuita dzimba dzanetsa svikira vana vadaro manje ndakuchiona nyoka yakutenderera mukati momusha ndichizengesana nayo ndinogona kuidzingisa pamwe ndogona kuiuraya ndaiuraya pamwe ndino mazuva ndisati ndaiona ndoona futi yauya futi kaindi iyoyo zvino inini zvikandinetsa ndikati aiva regai ndipinde chipostori pamwe ndingaonawo kuti zvingashandure nevana chokwadi ndikapinda chipostori ngoma ndiyo ibodziyo mushonga uyu watiri kuona uyu taurai nababa garai pasina baba mutaurei nawo iwo wakangobvuma chete zvinhu zvise zvinoita sei zvinonaka kuno vana handi manzwa shoko rasekuru ravatanga kutaura vati baba mukaita sei zvamakaudzwa kuti nyaya isi kutaura vata sekuruka iri pachena handiti mazviona haidi kuti muomese asi munhu ane kii yeupenyu hwenyu baba saka zvadaro manje shuwa ndakagara nawo pasi ndakasvika pokuzogumba kuti ini ndakienda chisara nomhuri dzako inini handichatomboda chisara uchiita zvaunoita sei zvaunoita ezvavana kukwana mumwe wacho akaenda akatorumwa nenyoka iyoyo akatoshaya saka zvadaro manje ndakashushana nawo shuwa vazozva kunditsenhurira kuti adzimai mushonga wayo ndakatora noshamwari yangu nhengi takatora tiri vangani tiri vairi ndikati aiwa muchidaro murumeka pedzisai dare renyu ini ndikuda kuti zvinake kune chii kune vana ava dambudziko rikitika pano neniwo futi ndiri kuchuchikana nayo chii nyoka iyi ikadai nditira futi ukariwo kuda pamwe kuda kutondiruma ndikati aiwa inini handina chii handina mhosva newe ini handikudzive kwaunobva asi kana ndakugona ndichakuuraya asi pamwe ndogona kuiuraya mumwe ndogona kutiza mbiende svikirawo zvadaro pawakataura kungodaro bvawangomira vakadaro havana chimwe chinhu chawakazoita sei chawakazotsanangudza kusvikira tagara vana vari kungoenderera nodambudziko iroro rimwe chete mama vari kungochema mama nai baba waimimo muchikukunetsai kuti mubvume mumusha muno kubvuma chete kwandiri nino mhuri yenyu anditi zvinhu zvese zvinonaka kozvino kana maramba yezvino zvinhu zvese muri kuomesa ndimi ona izvi rikuita vana vanochema neni
zvineni kana ndachembera kudano ndichaenda kupi hapana saka baba bvumai tigadzirise chii zvinhu izvi kuchikachena saka ndio maziri andinoita sei yandikuitawo inini asi kuti wataure chokwadi chaicho havasi kuda kutaura chokwadi handiti baba munoziva kuti kune mhuri dzakawanda dziri kushuvira kugara sezvamakaita zvine vana kuti vasiye vagadzirisa vana vavo upenyu hwakanaka hwemangwana nevazukuru vavo. Imimi Mwari akuitirai nyasha midzimu yekwenyu yakukomborerai kuti hona murandarume nguva yekuti mhuri yako ipone yakwana uchiri mupenyu kuti usiyire nhaka nevazukuru vavo. Dai vanasikana venyu vasingakudeka vangadai vakaenda kuna nasekuru Kanengwa vane rweseri vakaitirwa inonzi back to sender. Handiti mazvona kutaura kunokuva dai maya muri mubhara maakuzotaura muchigomera asi vana vati aiwa hongu zvakaitika asi baba nekuti ndimi akanotora ndimi zvakare munofanira kuita se kunodzosera. Saka zvese zviri kwamuri mukuru ndiani kuvasikana ana waye pamuri papa pamuri mukuru ndiani handiti second dambudziko ramunosangana naro tete rakamira sei rine chekuita. Inini kutaura chokwadi vana sekuru inini imba handina nditori munhu ndiri kutotambura kana kuti ndionawo chandinobata chandinomisawo pakurarama handina ndiri munhu ndiri kutongochema vana vangu vakaroorwawo izvozvi mumwe akatodzokawo kumba ngaakutopondwawo maoko mangu tichifamba ndikunzi dambudziko riri kukonzerwa nezvipi neizvozvi nokuti vana vakamusha imomo izvozvo zvipi dambudziko remhepo iyo iri mumusha medu ndio iri kukonzera futi kuvazukuru nokuti vakarerwa musha medu izvo ndito naye kumbawo ndiri kutongotambura ndichingochema ndiri kutorarama ndichingopara mumapurazi ndo mandiri saka dambudziko iro ratonditambudza ndashaya kuziva kuti ndoraramawo sei vana sekuru ndikudawo kusunungurwa kuti dai vasunungura muvero wavo vandisunungurawo ndararamawo semararamiro yavakaitawo iwo ezvino vanoda kuchengetwa mari wachitarisa kuti tiwape isusu asi nini kana ndisina mari yacho ndinovachengeta nei iwo vari vapenyu inino ndichazodawo kuchengetwawo saka ndichachengetwawo nani ndisinawo rugare mhuri yangu hainawo rugare ndo zviri kundishungurudza vana sekuru ndo zvandiri kusangana nazvo mukurarama kwangu urwere haupere pandiri ndiri kutongogara ndichirwara maone ndofu hapana pandinogara ndisitete kuti ndiri munhuwo pakufamba kwese unongonakurirwa munyama andai pese paunenge uri hapana chakajeka tikangofamba hanzi mhepo iri kubva mumusha menyimo muyakabata saka tozvipedzawo sei tauyawo kwamuri kuti mutibatsirewo mutikwanisewo kuti mutisunungurewo pano padambudziko ratinaro mukurarama dzese vaningina vangu uya haana murumo vane murume havane murume asi dzimba dzake hadzina kumira zvakanaka dziri kungozunguzika unonzwa tanetsana ndakurongedza tanetsana ndakurongedza hapana rugare amai vari kungochemawo kumushawo makumbo vanorwara nayo nyoka dzidzo vachingodziona vana vangu izvozvi amai vane dambudziko rebp kuti titenge mapiritsi tiri tese vana titsoherane pa2 cents dzatiri kuwana tiri kubvisa vanhu 2 chete kana 3 asi tiri vana vangani 6 hatina kubatana naizvozvo izvozvi asara ugoyevachi hatisi kuvirirana naye saka hatisi kuziva kuti nhai sekuru topedzawo sei dambudziko rakadai tibatsireiwo ingatambudzika ndibatsireiwo handirari nebp ndichingochema rugare handina ndiyozosvika pakuti dai ndangu mweya wangu wazorora zvavo wandiparadza ndingozorora nokuti panyika pacho handina rugare ndizose baba muri kuinzwa nyaya ipapo zvechokwadi zvinogona kuzvidzokorodzawo ndofunga vana vangu nokutambura ikoko kwavari kuita makawanda makatakafamba mumaprofitamo makadini wamwe tichitakura kunzi kumusha handei tonobvisa zvikaitwa pamba ipapo zvakaitwa tichienda shuwa handina zvandarama ndakatengesa inini kana ndichienda kumba kwenyu handida kunditsana kuti ndimaprofita kana chichi baba unondipa zvinhu zvawakahwana zvinhu zvezvipiswa bos chinoitika ndechekuti muprofita munomutoraka anobvisa mumwe mushonga asi anokaita zati mushonga wangu hauna kubvisa zvavo imi zvenyu zvokungokuchenai vanoti hazvinhu zvoita sei avanoti ndichisvika ini ndikutenda kusvika kuti mudhara ndipe mishonga yako nenyoka dzako topisa zvine inini pachezvanguwo kuti ndiziwo kuti ndine zvinhu tinotaurana taakumberi kokoma muzukuru inini manje handisi maprofita aya muzukuru wangojera kuti anzojamba isusu zvatinoita isusu chakupa ndichakuera muzukuru wangu nharo idzodzo ndo dzandoda manje ini mane ndandoda isikana zvichiita zukuru ngatitei go back to sender
Aiwa kana zvakadaro zvitendao kana zvichiita saizvozvo. Asi mushonga tisizvinobvisa kuti kupi? Ndizvo. Baba, manzwa here chikonzero chakaita kuti mudzimai wanyanamata? Machinzwa? Sokunamata ndingangoti ndati manzwa here chikonzero chaataura chakaita anamata? Uyu mwana akanga atororwa ndingangoti pekutanga mungozuva so chidika akangovhengurwa unomwe muprofita tanga imatarara atombouyawo chiprofita akati aiwa ini akatobvawo kumasvingo. Aiwa baba mirai muri kutaura zvamusina kubvunza. Ini ndabvunza mubvunzo kuti muri kuziva here kuti sei mudzimai wenyu ataura chikonzero chakaita kuti anonamata. Ndinoda kunziva kuti hongu kana kuti kwete Machinzwa. Ipopo apo ndikuparamba kunamata zvechokwadi akanamata maererano nokufa kwakaita mwana wokupedzisira. Alright, amai chikonzero chakaita kuti munamate chi? Inini chikonzero chikandipa kuti ndinamate kuregera kuti kwai mushonga uyu ndakaunzwa paumba ipapo ndo chikandipa kuti ndinamate ndione kuti mhuri dzangu dzichene pamberi apa. Asi mushonga wakaramba wakatenderera pamberepo wakazodzoka wakandinyadzisa. Nyoka iyoyi yandikutaura iyo ikabva yarova mwana kwaakanga arora, ikabva yabuda ikoko, wakauya ikoko achibva itaura. Saka zvese izvi baba vaizvinzwa? Vakazvitaurira. Asi inharo idzodzi ndo aiwa ini nharo apa handisi kuita nharo dzokuti mwana wenyu haana kuruma nenyoka akafa? Mirai baba, mwana wenyu haana kurumwa nenyoka akafa? Ikoko hatizioni baba, mirai baba sekuru, mwana wenyu akafa nei? Akafa akanga akazvitakura iyo haana kurumwa nenyoka. Haana kurumwa nenyoka. Saka mai ari kunyepa. Akaita kurota achingoti taura Alright, taura wanga uripo. Inini ona sekuru ndaivepo nandakaroorwa naye panext door village related. Inini ndakaudzwa kuseni nabamini murume wake akati mai guru muningira wanyu atane musoro. Ndobva ndasumuka bva ndanomuona. Ndakasvika zveshuwa ndaitaura naye inini ndave mwana mudiki. Ndaitaura naye asaita akanditarisa kumeso. Ini ndikamutarisa aibva asurika kudai. Ini handachata chandaiziva. Kana kunditarisira kuti aizosvika mukutisiya handambozvitarisira. Inini ndobva ndati ndakuona muningira chirega ndichienda kupi kumba ndichadzoka ndokuona manheru. Akatondiperekedza. Pandakangoperekedzwa ndichisvika kumba kwamwene wangu. Ndopa akasara manje akuti honei ndiri kuona chi? Ndiri kuona nyoka. Nyoka iri kuuya kupi? Kwandiri. Achiudza murume wake vari mumba wakagara. Iwe ndibate ndiri kuona chi? Nyoka iyo. Asi nyoka iyi iri kundinetsa nokuti ndatanga kuona vanhu vabva kumusha. Wao ndo watanga kuuya panapa. Saka pandiri kuona chi? Nyoka ine ngoro yakamira yeblue panzapa iri kuda kunditakura nemombe dziri panzapa. Saka ini chindibata panguva yaangati chindibata nyoka iye ndobva atongoti nyoka iye yatondiruma iwe yandiruma atori pamakumbo pemurume wake achibva angoshaya. Saka ini ndopa ndakazoshedzwawo nemurume wake ato usiku paakatongoshaipa wakabva umhanya vachiuya kwanga ndiri kumba kwamwene wangu vabva vatisvikotaura kuti adzimai yangu andisiya. Ndobva vatonditakura nokuti ndini ndiri padhuze. Ndobva taenda ikoko zveshuwa ndakasvikawo semwana mudiki handina chandaiziwawo. Ndobva ndanosvikopinda ndikati naimi muri kutiti mwana wamai wangu ashaya zvikanzi zveshuwa ashaya rega tikuvhurire muone. Zveshuwa ndakafugirwa kuona munhu apa asisina chichokwadi. Takagara kudai so ndainzwa munin'ina wangu aichema mudumbu. Kuchema ndikabvunza kuti ko chii chiri kuitika imi manditi munhu mwana wamai wangu ashaya. Zvikanzi aiwa ashaya mai zvikutoti netsaona kuti asati ambozviona. Asi ataura nyaya yenyoka kuti nyoka ndeyendita sei yandiruma. Kuzonyarara kwaita mweya wake uchienda ndozvaatitaurira. Saka hatisi kuziva kuti chichikuitika. Ndozvakaitika vana sekuru dzacho. Vana haana kurwara zvakarwara. Baba, mhuri yenyu ida kuti isununguke. Munhu ane isunungura ndimi. Endi hongu munogona kuita nharo. Inini mirai ndikudze, inini ndoda kuenda. Sekuru vada kuenda. Kana musina kuzvipira tisumuke tiende. Hatisa kukumanikidzai, hatisa kuti sekuru vapinde mudare. Mwana venyu ndo vakanditsvaga vakati vane dambudziko rakadai. Saka ndikukumbira kuti ndakamuudza kuti kana muchiti makambofamba makanzwa zvakati uye nababa zvakati asi dambudziko harisi kupera. Munhu anofanira kupupura nemuromo wake kuti ndakuda kuchisunungura mhuri yangu ndibaba. Dare richiita sei?
richiendera mberi. Zvino kana baba vachiri kuti izvi handisi kuzviziva enda taseka tombodzokera hedu kupfungwe mozonditsvaka futi chi tozotanga futi dare nasekuru pamusoro henyu ine handisikurambaaita ikoko munofunga bhozi baba havana kuromba hanimunzwa baba vakanotora mishonga yavo yelaki yaita laki kudaroka yakazopanduka pambera ende ndozvatiri kufamba tichiudzwa handisi kuramba vanhuasaka isitakakuda mushonga wabatira ukapanduka unozviramba papi ndizvo ndikutaura handisi kuramba ndosaka kwese kwandiri kufamba mandiri kutaura mukuti ndakafamba makawanda nevanawo handisi kuvarambira zvechokwadi ndikutofamba nawozve kufambira kuti hamuna shamu here kuti muru wamudhara timupapure mudhara kana deibeki tusendayo titore shamu here mudhara shamu chaichayo shamu ipe mukana wangu wabereki wangu kana daily beki chamungadai muchitotaura sekuru ndikaenda nhari chinhu chamurange muchitaura panapa ndechekuti sekuru ndibatsirei tisunungure mhuri yangu kwete zvamuda kutaura zvokuti hamuzive kuti nyoka ndo yakauraya mwana ndauya kani ndosaka ndauya kwamuri zvechokwadi kuti zvechokwadi ndikuuya kwandaita kukuuyawo nevana vachitaura kana uchechi munozvinyorera kuuya kwakuuya kutochema kuti zvichigonekana ngazvigadzira ndinunuriwe mhuri yangu igare mune zvakanaka asi tiri zvinhu zvacho kuti ndinazvo inini kuti ndikaviga kumusha ndipo ndikuti inipopo chokwadi handina hapana takaviga ati makaviga kumusha ndiani mushonga uyu ndakatorasawo redi ati makaviga kumusha ndiani ndakabuda basa muna novhemba muno novhemba apera iyeyo kuchitoresigna basa kuti aiwa ndakura maziso handichatonyatsoona izvozvo asi mese mukufamba zvoshiwo mushonga uyo ndakatorawo ndikabva ndangourasa nokubva saka nakuti mushonga wabatira wapanduka imhosva here aiwa handisi kuramba izvo handisi kuramba saka chirege saka chireva tisungure mhuri yako ndizvo ndiri kuda ndozvandafambira kana kuuya kwandikuita kupfumira kuti mhuri yangu zvairi kutambura mayanzwa mayanenge yaenda ichinzwa kuti uku ndikuwanodai uku asi dambudziko riri kubva pa muzukuru wavo zvichiomera zvokuti dambudziko riri kubva papa riri kubva dambudziko mari kufamba vanhu vapa takafamba pinda mubvunzo ndati vana vako vafamba zvikunzi dambudziko riri kutangira papa razouya mai manje rakungotaurwa kunzi bai mushongamuda mubvunzo ndadaiti ndochingoti wabva pamushonga wakwangu dambudzo achi kubva papi pamushonga wandaizora unofanira kuti dambudziko handina kuitawo kudzitsimbika pasi kana kucherera kuti ugare pamusha panguba waiwotongozora ndati vana chimbonzwisisa chikumbiro baba auya kuti tizobatsirwa tese nemi takushedzai chiripo ndechekuti pamanzingu ni mushonga welakita zvoni vana vari kufamba vakunzi dambudziko riri kubva papi ndizvo ndiri kuti wakutaura kuti uri kubva mushonga wandaizora ndizvo zvatirikurayirwa baba izvozvo saka ndiri kuuya zvikahandi kuti chokwadi handisi kuramba ndauya kunondikureurira kuti zvekuchokwadi mushonga ndaizora handina kurambahausi kuramba ndida kuti uzive kuti dambudziko racho pari kubva riri kubva mumaoko mako here nokuti ndokanobata mushongahandichazoziva ndochingotambira kuti zviri kubva mumaoko mako ndochingoti kana zvakabva mumushonga wangu wandaizora zvichigadzirwa izvo zvichibva zvati tswazo ndinotendawo kuti zvichokwadi zvaibva mumaoko mangungodzawo unoona zvazvinoita isu hatizine sekuru kana vanokumanikidzai kana kumunikidzai kana kuita ngeni ndoda kuti ndingonzi ndine mbiri kunzi sekuru vabata munhu but isini chida chokwadi ndinoona vana pakupona vanhu vakawanda saka kupokura kwenyu nechokwadi nyika zvinoba vana venyu kuti zvinhu zvivanakire saka ndauya imi mudhara hamudi kupfuma yekupuwa sopfuma mungofona sofona kwamaita iko kusokuti baba uyai holidhey mumboti mumbotandana kwasha wenyama chokwadi ndotozvifarira izvo saka ndizvizvo zvakabviswa mani ndozvo vana venyu vanenge vasununguka saka ndizvo ndawira kune zvokuti itai kana dei muchikwanisa chizari munhu akakonzera mudziko ndiwe aiwa kana dei ndiri ndafa ndiwe asi kuhama dzangu hakuna here wamwe wangadeiaiwa ndatenda zvandakuchema
ndigadzirirewo ndigezerewo mhuri yangu iyi kana dei iri mishonga yandinayo asi inini pakutaura ndandisvika kusha kwako ndakarasoko asi kuti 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 utore pakafura nyatsenga nyanzori apo mozati sekuru sendakati mhuri uye tingosangana tichimhanya kwatiri kuenda vana vadambudziko ravo vanoriziva vese semhuri kwariri kubva vese vanoriziva nababa vanoriziva asi changa chichinetsa kuvana ava ndechekuti munhu anokwanisa kunoparadza chi nyaya iyi ndosakati sekuru hazvicho kuti muchiedze mudzimu nekuti mhuri iri kutoziva chi nyaya yayo nesolution yacho chi iripo asi munhu wacho akuti kana zviri izvozvo itai go back to sin kubva kupfungwa kuya kuzotaura nonsense inini pamushonga wekuti pane wandakapfindika ambodaro ndiani adaro ndiani ndakudaro nokuti muri kuti tikaenda kuti nokuti torai mishonga yenyu pamakaisa kutaura kuti ndineitorepini ndakarasa kuti ndiwo chechi chete wandakatora tsvagire mari yepeturo tuzoti toshandisa rushinga tikandakenda ozi kuno matombo vasekuru inini ndakutochema ndinokumbira kana back to sender ndapota hangu andikusendeeni yataira kukusenda ndakabereka vana nhamo yese ndaitambura nayo ndakaroora na 74 iwo waigara kuno ini ndi ndaitambura nomhuri iyi pesa kuti ndisvike kuita bp iyoyi nonyaya ipi iyoyo asi nindakukumbira zvangu asekuru pamusoro pomurume wangu kuti ngarege kukakata nharo wana waita sei mirai nditaureinini ndakukumbira asekuru kuti ini ndigadzirirei mhuri yangu yatambura iwa nodzimba zviita vamwe uyaona kugara zvakanaka inini ndio zvandakutokumbira neni nokuti bp haisi kundizorodza pokuti ndinenge ndichiramba ndichisangana nozvipi chete nozviizvi hungu ndiri kunamata asi handisi kukwanisa kuzvikunda nokuti zviri kuramba zvichiita sei zvikuramba zvichiitamushonga zvino ini ndakukumbira kuti aiwa ini ndigadzirirei wasemhuri yangu ini ndatambura nomhuri yangu chokwadi wanechinge wachichema wana wanenge wachichema wana zvino aiwa kana chiripo chinozoonekwa zvakanaka muzukuru wangu zvandakuchita isusu ina vana hasi vana vangu wasvike muzukuru terera unzera ini hana dambudziko ini hapaonekanotora mushonga vana hasi vana vanga imi ndima tane dambudziko renyu handisi kuti ndinda kuprofitai mukutora zvinhu zvamukusangana nazvo zvamuna zvokumba saka nawe yapo ndekuti sitofanira kuenda kumba tinobvisa mishonga ndokuti basa ndobasa kukuitai tomboona kuti zvandichakubatsira zvicharamba zvichiitika saizvozvo here aiwa ndinotenda handiitika ndinotenda ndozvandikutsanangura asi munhu achatiudza kumusha ndini kwete vana venyama iwewe muzukuru ndimi chauya pano moti sekuru taungana nevana vangu tsaunga kuti zuva rakati uyai tiende nemi sabhuku momuzivisa kuti tinaedzeda kubva kuharare tokupedza dambudziko ndokuziva kwese kuti ana nyanzou kwese kuenda kuziva ndokuziva sekuru inotora chokwadi kuti ndizosvike pakukutsvagaika ndinoona manhenge enyu amunoitira wanhu tora chokwadi nokuona dambudziko riri patirika handidi kunyepa ndaichema zuva nezuva mararamiro chaini ndinoenda kubasa ndinoshandira machaina wandinoshandira ndokirana mudzimba but zvandinoitwa zvinyatsonoti munyama hapana kana kuti ndombotariswawo semunhu nyangwe mumba murume chaiye kudai anondituka mavhoga vedzi vana vandakabara naye vari apa sakaona kuti munyama ukaita seiwo munyama unorwadza ukuti nyange ukafamba unongoudzwa kuti ndiona unongoshandiswa kuitwa vakadzi asi munhu anokushandisai ndiani chinzwai mhuri yekwanhari sekuru havasida mari yenyu mukazova muchiti takapedza zvipfuwo takatengesa mota sekuru kuti vabvise zvinhu zviri pamusha pedu mazvinzwa sekuru vari kuti inini munongondisumudza moisa petrol mumota veida unokubvisira kana zvazoramba moti munhu yakatinyembera asi hatina mari yatakaita se yatakabvisa asi zvinhu zvenyu maizvida kuzvisa pamidhiya kubvisa uchita zvinhu izvozvo zvinhu zvepamidhiya
takubvisira dambudziko rapera munodzoka kuti pamedia futi muchizotaura pano kuti isusu dambudziko takabatwa nasekuru kanengo zvinhu zviri zvatamba kana zvisina kupera futi munodzoka futi panyaya kutaura wodzoka futi pano wotaura kuti sekuru kanengo akanyepa ndinotozviona basa rinoitwa panapa ndinoona zvinekuwa vanhu ndosaka tiri kudzira kuti zvamaikaita takatengesa zvipfuwo pakaimuprofita pakaita sei ipapo sekuru vati ho ndamira munhu wandakuda kushanda naye ndibaba venyu vemusha kubvuma kwavo kundisumudza kundiisa mumusha mavo ndovaitira basa mahara pasina mari yamunobhadhara mozoya muchidzoka muchitaura mega kuti zvakaita kana kuti hazvina kuita munoda zvimwe rubatsiro rwakaita sei handisi apo ndinopatendawo chokwadi ndinotenda noti muzhinji mese momuzve takafamba vanhu vangu vachingodai ava waendawo kwawaenda baba ndazonza kuti zvakati munowana mukana here tiendeko shuwa handairanga ndichikokorodza seizvozvo muchisikonzi chii ikoko mosikonzi chii ikoko maisikonzi chii zvaingotaurwawo ndezvimwe zvaingundotaurwa mudzinzamo kutodini pane mweya ukati unoda kutairiwa izvozvi izvo mushonga wangu izvi zvakazototaurwa mai manje asi kwambuya chihoro takakwenda futi ndikatengesa mombe mbiri dzikakwenda kwambuya chihoro handizvozvo ngatiti vakambobata basa ka vakasusukidza kuti mhuri yenyu irarame kusvika paira handiti mazvoona hatingakwanise kuta ikokokoka hatina kutakuwa sezva mirai ndati vakwamakaenda nekumaprofita nekune vamwe manasekuru ngativatendei vakasusukidza kuti musvike pakurarama pazuva ranhasi handi mumwe chete akaparara saka ngatiti matara vakabata panguva iyo vakasusukidza vakaita nepavanogonawo kuti musvike kuti muzosvika pana sekuru kanenge vari kuti kwamakafamba uko hongu makabatsirwa ini ndakuchida kunosvika musha ndobvisa zvinhu izvi pachena tozotaura zvimwechi kumbero ngatirege kuti kwatakabva uko vakazotidai vakati pane zvavakatoita vakatati angave muprofita ingave inganga handiti mashoko inini tinongoita basa zvazviri inini ndinozipa makomeni kuti sekuru apa vakagona apa sekuru apa vatadza isaza kutsvaka dzimwe n'anga kuti sakazodini aiwa pana vanhu vakanengo panapa kana kuti makabvisiswa chiikoko ndezvaikokambudzi handezvenyu koko ndati imimi tsvagai mari yefiyo mandudza zuva handiitika mandudza zuva tinoendana narobata vachitora zvinhu tichizvibvisa after 3 weeks dzapera takushandirai munozodzoka futi pakamera muchitaura kuti sekuru dambudziko riri taraiti sekuru dambudziko riri asati raita zvakanaka hapana chichiri kuoneka uyai musandinzvenge kana kuti sekuru zvatatoziva inini zvandakatoziva ka hapana mwe kwandichamboenda kana kuti ndicharamba ndiri pano kusvika zvinhu zvedu zvaita zvamuri kuitirawo vamwe sekuru tiri kuona vamwe zvamuri kuvaita sekuru saka hazvingazotadza zvedisi tinokuti zvanyanyoita sei sekuru tinozviita hakuna chinomboramba hakuna chinoramba sekuru chinongotadzisa chete kutanga kupopotedza namadzokera uko kuti kwamakaendaaachinja ndakaenda kwakati izvozvo hatichazvide nokuti kwatabvira kurefu hatichada izvozvo mirai baba vataure mirai baba vataure muri kutaura izvozvo kazhinji kacho inini izvo zvokundifungira kuti masvika kwakuya masvika kumazi makanisa n'anga magara maitipa achada kuenda tsvaga yangu n'anga handida kumboita izvozvo ene panogona kunge paine mwe mwana ari upenyu hwake hunenge uri right ndabatanga kuti baba siyanai nazvo izvo zvizvi ndakada kuenda ndindaidzoka ndakudzoka kunzi no panozvamakatipana neng'anga mukamatoudza ndaini ndafamba ndinifamba kwavo ndairamba tiendaitika sekuru inini ndandiripo pawakaenda awo inini ndandisipo ndinofunga wakaenda wana wanga wasipo toda kutaura chokwadi zvadaro manje amirai nhari mirai zvadaro nhasi isisu inini ndikanzi amai ngavauyi taenda kuye ndopawa ndikanzi imimi amai hamuende kudarei harisirenyu ndori chiri nababa nemhuri yavo wo shuwa tasara ndofunga panogaitirwa nesecurity security ikataura
kuti babawa wakangwara chaizvo ende wakatana kuya wega panonaswa kuchotora mhuri yavo panzvimbo kuti vaende nemhuri yavo yese. Ini ndikataiva dare harisi rangu ba, handiti dare harisi rangu aivapo handigamuchireba harisi rangu ba, ndabva ndandomirawo ndikadaro dzanyaya zvedu dzatichataura mese muzisa kana una headman koko momusina wenza kubva kwaHarare sekuru katengwa kuya papi kuzogadzira chi kuzogadzira papi pamusha pamo tozvita chinyi pajekerere aiva ipapo iwoyo mutemo sabhuku anofanira kuita sei nevana vane nharo vari kudzava sara aita chi muti huya aye titomuda futi hatitomuda futi mukumuda yani zvarumusha izvo ndakamufanira nezura ita rumusha aita rumusha alright waombewo aiwa titomuda futi asi izvezvizi munoziva chimwe chiri kuzotinetsa ka wanga wachida kumbotirai zvavo kumboramba-ramba chichi panyaya dzavo idzi chiri kuzotinetsa ndechekuti vari kuti inini nazisi wangu vakagara pa kufonera mukoma vari kuti takangwarisa tiri kufamba-famba tichitsvaga maprofita ndizvo zvoka koma akangwarisa muda kupona saka nyaya yekunzi takangwarisa handizivi kuti ine izouya papi kuti tinzi takangwarisa ndondoari andikuenda umba sekuru vatirega ndikupedzere akangwara akapusa akaita sei sekuru vatirega ndikupedzere chi dambudziko rei chikumbiro chinhu chingoti imimi semhuri endai munobatana mungoti handi takambofamba kumwe takabatana ngatichimboedzaiwo sekuru kanengo vari kuti tida kukubatsira mahara naimasekuru ndinoda kumbudza mubvunzo umwe chete tapedza nguva edu asi tiraita zvokumanya hakuna here mumba wakuru wakakura gare vachibereka mhuri yavo mhuri imwe yaramba kubatana neimwe imwe ichigadzirisa zvinhu zvinogadzirisika ndinotenda sekuru ndinotenda chaizvo zvakanaka azi kwangu chisunungukai zvenyu handitika muchienda kuofisi chauya chikubukubu chinokonzera murakatira